Streets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndinoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri chiziviso ndine zvandoda kuzivisa kwamuri muzive kuti zvinhu zviri kuitika imi monyera kuma comments kuti munofunge nezvenyaya iyi asi chakutanga usati wasubscribe, please press that subscribe button wotena on your notification bell kuitira kuti every time I upload a video you will be notified. Aiwa ndichitokutendai nekuramba muchitsigira musha wenyu tichienda mberi. Inzwai kavazukuru iwai alright munofara here zvikudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Right, inzwai vazukuru sekuzuva kwenya ndine speed ndoda kukurumidza ndasvika panyaya. Right, sekuzuva kwenyu Prophet Talent Madungwe vanoclaima ivo kuti vakamboenda kudenga munozviziva, ndezve vanoklema futi kuti zvoni ndivo ndi heavenly commander anditi so vanga vachiti pama awards ekuratidza kuti ndiani akaita number 1 pama awards emwedzi uno yani monthly awards. So vari kutaura kuti ivo ndo vari pa number 1 but last time pandakambotaura navo vanenge vari kuita confusion because inini I personally mukanocheka video randakamboita navo pana pachannel vakataura kuti ivo havatogari vapinda pama awards achona, so hameno zvinhu zvaitika chete zvinhu zvacho zvinochinja so vari kutaura ndo number 1 vobva vazoto Joe Biden ndianovatera vachiterwa nani pa number 6 pazopindawo President Emerson Dambudzo Mnangagwa ndo vanzi vatora mukombe wechinumber 6 uye vanga vachitoti aiwa vanga vachitoradza kufara kuti aiwa His Excellency vapindawo pama awards kudenga mema awards ekudenga vanga vachitaura so ndo zvandandouya zokuzivisa vazukuru kuti aiwa Zimbabwe yakarongeka because number 1 prophet wedu tinawo avo vanotaura naMwari vanombopota vachienda kudenga. Uyezve mutungamiriri wenyika according to Prophet Madungwe vari kunzivo vakwanawo kupinda pama awards ekudenga vari number 6 chinova chinhu chakatikoshera senyika nditi ngatingonyorai mashoko ekukorokotedza nekunyorawo zvamunofunga kuti munofungei nemurume anonzi Prophet Madungwe bho here aya rega ndizvisekere zvangu vazukuru. Prophet Madungwe munhu wandinoziva personally so wandakamboona in physically, right, wandakamboona physically so ndine kodzero yekunge ndinotaura nekuseka pandinoda muzukuru wangu futa ngataura no comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Angu Zain, the only Zimbabwean Ango, but it's not much love.